Kwaziwai. Hello guys. I hope I found you well. Dedzanai nasi pane zvakasiyana nezvamajaira nandi. Wow. Dedzanai. So guys, my name is Solution. Starang do network Solution. I'm a recording and a performing artist. Chokutanga nsandaenda kure ndoda kuti nditende Bishop Logistics for giving me this opportunity to be here at SIS MELLY's Diaries ndova sponsor. Chechipiri ndoda kutenda zvakare iwo SIS MELLY nekunditenderawo kunge ndiri panapa. Hi Faith. Hi Memat, Nati B, I see you. Thank you so much guys for coming through. Nancy, how are you? Guys, dedzanai. Hanzi na moyo uri kusimba. Hai manjenjenje, gandare vasikana. Chera. Hanzvadzi dzangu dziri panapa nhasi pano pachanakidza ndinoona sekudaro right. Tisataenda kure regai timbotanga tadana masimba. Dedzanai guys. Linda Fungai, I see you. Kutumburaka aninga vamendoka zinorema naijirorodzwa niminya kutumburaka aninga vamendoka zinorema burudzai mazimba ndifambe veneka imurima ndioneka aninga mirendoka burudzai mazimba ndifambe veneka imurima ndioneka aninga mirendoka zinorema chido chekutenda ndinacho pashoma pamandipawo ngaizava moza changamire chido chekutenda ndinacho ivo pashoma pamandipawo ngaizava moza changamire mate bere yandingada nasita pasi 9 venyika dzimu vakuru inga moera vaje gora kavama kutakanzira oyere mamoga oyere iya onde mate bere yandingada nasita pasi 9 venyika dzimu vakuru inga moera vaje gora kavama kutakanzira oyere mamoga oyere iya onde burudzai mazimba ndifambe veneka imurima ndioneka aninga mirendoka zinorema burudzai mazimba ndifambe veneka imurima ndioneka aninga mirendoka naira burudzai mazimba ndifambe veneka imurima ndione
Ah, Buruza imasi mandifambe, venega imuri manduone, aninga mirendoka zinorema. Buruza imasi mandifambe, venega imuri manduoneka, aninga mirendoka naira. Mandifambe, venega imuri mandione, aninga mirendoka zimumera. Buruza imasi mandifambe, venega imuri mandione, ini aninga mirendoka naira. Mate bere aninga dana sitapa sinai, venyika zimu akuru inga moera. Inga moera, vaje gora kakufamba kutsaganzira. Oyere mamuga, oyere iya onde. Zvinenge zvarema, zvinenge zvarema ipo paye. Nguwa wofunga kuti pangu paguma upenyu usiri kufamba. Mate bere yaninga dana sitapa sinai, venyika zimu akuru inga moera. Inga moera. Buruza imasi mandifambe, venega imuri manduone, ini aninga mirendoka zimunera. Buruza imasi mandifambe, venega imuri manduone, ini aninga mirendoka zinurema. Pachipamwe aiwa daidzanai guys, daidzanai muya makawanda. Zita rangu ndinoitwa Solutiongc, ndinemba musambo weAfro Jazz. Nhasi ndapiwa mukana uno kuti nditandadzane nemi naSIS MELLY, vachitsigirwa naBishop Logistics, ndo vaita kuti tinge tiri pano tese nhasi. Munongondibetsera kuvatenda, munongondibetsera kuisa maoko. Kune vanenge vafarirawo zvandinoita izvi, ndapota zvangu kuti bhai mamhanya kuYouTube izvezvi, munongosubscribe nekunoona zviripo. Zvakakosha. Patakambouya panapa last time, gore rapera iri tichitanga lockdown paSIS MELLY panapa, takasiya taita song iyi. Makati mchandipawo sese zatakatanga tipetsise tese. Omchandipawo sese baba sese, zatakatanga ngariwe tese. Baba rimana wanda munzira dzandofamba, nemitso yawanda panofamba. Ndiri kupamba ndiri ndikapanyama, sitsinga hopo yava hopo munyama, naima inzoma ndirindira. Matsadzise zvandosuvira mama tese.
Zvinoona COVID akumanaka COVID iri kundishungurudza wangu inini. COVID yandishungurudza, yandidzamisisa pfungwa kusvika pakunyora chimbo. Hama neshamwari dzizhinji dziri kungoenda pasina kana kuonekana. Chimbo chandichaimba ichi chinonzi icho hazvina nguva. Ndokumbira kuti mungoteerera basi word by word. Yere mambo yere mambo yere mambo yere mambo yere mambo wa yere mambo azinanguva kani azinanguva azinanguva kani mama azinanguva kani mama azinanguva. Tishuo taida kuonekana nezhamwari twaimambo kani sungu taida kuonekana nezhamwari twaimambo asi wena usina kuonekana ewo wena usina kuonekana neyama twaimambo ewo wena usina kuonekana why mambo asi why mambo asi why hewa wena usina kuonekana neema azinanguva kani azinanguva ba tusuotaida kuonekana na saburo twaima sugutaida kuonekana na saburo twaima mboga asi wena usina kuoneka ewa wena usina kuonekana
mama zinanguva azinanguva kani mama zinanguva azinanguva kani mama zinanguva azinanguva kani azinanguva ewa wena uzinanguoneka taimamo ewa wena uzinanguonekana manesha mwari dzakaenda pasina kana kuonekana manesha mwari dzizhinji dzakaenda hatina kana kuwaniswa mukana asi why mambo asi why mambo asi why ewa wena uzinago uonekana neema maita enyu wanafungai maita enachiera maita enyarambiula itai ndikuone mazita enyu ndingokutendai maita enyu Digogo maita enyu sisi wangu Eunice Mgara waita Akonometa Selina, thank you so much for coming through. Linda maita enyu Matilda Imelda Chie maita enyu Masivanda Yekani Tendai Twin kona vamwe vari kuti vari kuda kuisa paper wandinasi ndine word remit vanenge vasununguka zvavo. Namba dzangu regai ndisa apa 0712466574 Godfrey Chirau saizvozvo. Right, tipurire mberi naro. Tipurire nayo.
takuyamira tigeze zvanza, takuyamira tigeze zvanza, takuyamira tigeze zvanza, takuyamira tigeze zvanza. Kana iri mhosva ngairipwe, kana iri mhosva ngairipwe. Mana tine jema mzimu dzoka, mana tine jema mzimu dzoka iwe, mana tine jema mzimu dzoka, mana tine jema mzimu dzoka iwe. Akwazi waima tembere mzimu dzoka, tovera. Waima tembere mzimu dzoka iwe, waima tembere mzimu dzoka, tovera. Wakwazi waima tembere mzimu dzoka iwe, tovera. Matembere ndimiga munozaire nzira, ndimiga munozunge kuja, ndimiga munokomborera. Matembere ndimiga munozaire nzira, ndimiga munozunge kuja. Ndatiziende kure, ndatiziende kure, zogwadiziende kure, ndatiziende kure. Ndiwaoka manage, ndiwaoka manage, ndizozika ziuya, ndizozika. Akwazi waima tembere mzimu dzoka, tovera. Akwazi waima tembere mzimu dzoka iwe, una vana tine jema mzimu dzoka, tovera. Una vana tine jema mzimu dzoka iwe. Vana tine jema mzimu dzoka, tovera. Vana tine jema mzimu dzoka iwe. Vamwe vanorwara mzimu dzoka, vamwe vanorwara mzimu dzoka iwe. Vana tine jema mzimu dzoka, vana tine jema mzimu dzoka iwe. Makawaremba ntitenderera wani, manawaremba ntitenderera wani we. Zizai zanyanya inamo, anichada korerino ndonakuwagadara. Zizai zanyanya inamo, anichada korerino ndonakuwagadara. Una vana tine jema mzimu dzoka, vana tine jema mzimu dzoka iwe. Tovera mzimu dzoka, tovera mzimu dzoka we, weyera mzimu dzoka we, tovera mzimu dzoka we, tovera mzimu dzoka, tovera mzimu dzoka, tovera mzimu dzoka, tovera mzimu dzoka we, tovera mzimu dzoka.
Zitandi solution vanakirwawo nevatikana kuti vafarirawo nezvandinoita vafarira zvandinoita manzi iripo paYouTube munongosecha mimi kuti Solutiongc munongotaipa kuti Solutiongc right. Varutaura zvePayPal hapana, pane World Remit, unokwanisa kuita World Remit, Western Union, ndizvo zvozvo madetails aya mungada ndiwo aya arapa namba nezita recheni rinibuda ipapo. Maita enyu basa manditendera kuti nditandadzane nemi right. Reflections showbiz, masongs aya ari recorded mazhinji achona, mukacheka on my YouTube munoiona. Ndaona World Remit ye $50 from Charlene. Thank you so much Charlene, maita enyu basa ndinotenda maita enyu. Ndibetserewo kutenda Charlene aisa World Remit yake chipo chekutenda. Umwanzi zigumwa zenyu zvakanaka. Ndatenda hangu maita enyu basa. Maita enyu basa ndinotenda. Thank you so much. I'm seeing Penny Mngosha, I'm seeing Tanyaradzwa. Tanya, my sister, thank you so much for coming through. Petronella, Gogo D, amai wangu Diana, mai Mapumo, thank you so much. Regai tende rembere tichidai oso om. Zepana ngambo stedzere. Chinganda katenda wani amuna kutambira chipo changu madzanga angawanda ndisike papo inango kuchema mumoyo mangu chinganda katenda wani kutambira chipo changu madzanga angawanda ndisike papo inango kuchema mumoyo mangu chingandaka ndakatenda waro amuna kutambira chipo changu madzanga angawanda ndisike nango kusuwa mumoyo mangu mangwana neuro siku nesikati neuro tarisiro hiri yekundiringama mangwana neuro siku nesikati neuro tarisiro hiri yekundiringama mangwana neuro siku nesikati neuroka tarisiro hiri yekundi ndakatenda wani amuna kutambira chipo changu madzanga angawanda ndisike papo ninango kusuwa mumoyo mangu chingandaka nakatenda wani amuna kutambira chipo changu angawa andandishike papo nango kusuwa mumoyo mangu
naimize guru zavakafa chitambe ngoma, naimize guru zavakafa itambe ngoma, naimize guru zavakafa itsane ngoma, naimize guru zavakafa itambe ngoma, naimize guru zavakafa itsane ngoma, naniko nditambe ngoma, nditambe ngoma, soko vaitambe ngoma, vamakombe vaitambe ngoma, umba vaitambe ngoma, vachihera vaitambe ngoma, naimiyambuya zvavakafa itambe ngoma, naimizekuru zvavakafa itsane ngoma, naimizekuru zvavakafa itambe ngoma, nosara naniko, naimizekuru zvavakafa itsane ngoma, titambe ngoma, nasisi meli vaitambe, vaitambe ngoma, weye vaitambe ngoma, naimize guru zavakafa itambe ngoma, sara naniko, naimiyambuya zavakafa itsane ngoma, naimize guru zavakafa itambe ngoma, ngatitambe ngoma iyi, toitamba ngoma iyi, handina hangu deza asi ndine bhanjo, ekani naimize guru zavakafa itambe ngoma, naimize guru zavakafa itsane ngoma, nosara naniko, naimiyambuya zvavakafa itambe ngoma, naimiyambuya zvavakafa itambe ngoma, nhasi ndiri kuitambiswa naBishop Logistics. Bishop Logistics ndo vaita kuti tiitambe ngoma iyi, naimize guru zvavakafa itambe ngoma, naimize guru zvavakafa itambe ngoma, maoko akumana kune vari kuisa maodramitayo. Ndaona zvakare yakanzi Biula, thank you so much, maita basa. Naimize guru zvavakafa itambe ngoma, naimize guru zvavakafa itambe ngoma, naimize guru zvavakafa itambe ngoma, naimiyambuya zvavakafa itsane ngoma, titambe ngoma, titambe ngoma, mwenda mberi vaitambe ngoma, mwenda mberi vaitambe ngoma, maita nyana mamoyo, maita nyana soko, maita nyana garadziva, maita nyana ngara, ana mofu, ekani
ana tembo, maitenyu ana shumba na masivanda varidze masango, maitenyu ana samanyanga, naimize guru zavakafa itambe ngoma, naimize guru zavakafa itambe ngoma, iwo ambuya zavakafa idzane ngoma, naimi ambuya zavakafa itambe ngoma, ndosara naniko, ndosara naniko nditambe ngoma, ndosara naniko nditambe ngoma, anadliwayo anabeta, naimi ambuya zavakafa itambe ngoma, naimize guru zavakafa idzane ngoma, maitenyu basa ana mofukadzi ndoziva zvakare munenge muripo pano, ana gushungo ekani, ana nyati. Ndinotenda hangu maitenyu basa manditendera, asi zvikuru tinoda kuramba tichitenda Bishop Logistics vatitendera kuti imwe nguva tinge tiri panapa nhasi paSIS MELLY's Diaries. Tibetserewo kungovatenda, nongotekani, ngazviende mberi. Ana soko mukanya. Right, nditenderewo zvakare kuti ndinobodai. Ndinorima impagombo, asindi chingori murombo, andina chanobata nemaoko, sereni ndoriziva mziroto, asika ziroto, zvinongopfuura ngemhepo, nodawo sadza nemuriwo, panyika dzimimboti paivo, naimishumba mnera sango varidzi varo, naimishumba mnera sango varidzi varo, imishumba mnera sango varidzi varo, naimishumba mnera sa. Nauya kuzusuma, nauya kuzusuma, ini nauya kuzusuma, nauya kuzusuma, semusipo changamire kunyara, madire ikuzishoresa usoko mkanya, semusipo changamire kunyara, madire ikuzishoresa usamanyanga, madire ikuzishoresa muyeradziva, madire ikuzishoresa muyeragumbo, madire ikuzishoresa amaposa, madire ikuzishoresa amadhuve, madire ikuzishoresa moyogono, madire ikuzishoresa achiyera, madire ikuzishoresa naitembo, vamakombe, vamakombe, vamakombe,
makombe, vamakombe, makombe iweka. Oyere, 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 natema zambuko. Oyere, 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 natema kumbeleko. Oyere, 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 natema zambuko. Oyere, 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 natema zambuko. Mambo Yaounde, natema kumbeleko. Mambo Yaounde, natema zambuko. Mambo Yaounde, natema kumbeleko. Mambo Yaounde. Oyere, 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 natema zambuko. Oyere, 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 natema kumbeleko. Oyere, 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 natema zambuko. Mambo natema kumbeleko. Mambo Yaounde, natema zambuko. Mambo Yaounde, natema kumbeleko. Mambo Yaounde. Bakarara kumarinda ukovana, semusipo tangamire kunyara. Bakarara kumarinda ukovana, semusipo tangamire kunyara. Madire ikuzishoreza moyo kono, madire ikuzishoreza menda mbele, madire ikuzishoreza atiera, madire ikuzishoreza muyeradziva maposa. Madire ikuzishoreza kushungo, madire ikuzishoreza kushungo. Kuchipedzisa zvangu rega ndichingopedzisa ndichiti mangwanani Jehova, darariro manyiswa nezvikara, zvanga zvanditsimbirira, asi ndamuka ndichifema kuratidza ukuru hwenyu. Nditenderei nditaure nemi, wedzerai kutenda kwangu Jesu. Nditenderei nditaure nemi, ndimi makapedza mhosva dzangu pamuti weKalvari. Oh, mangwanani Jehova. Musandirevere kunafungisai, musandireverewo kuna sisi wangu fungi church person. Ndichibva panapa ndati nditenderei kungokwazisana naMwari. Mangwanani Jehova, darariro manyiswa nezvikara, zvanga zvanditsimbirira, asi ndamuka ndichifema kuratidza ukuru hwenyu. Nditenderei nditaure nemi, wedzerai kutenda kwangu Jesu. Nditenderei nditaure nemi, ndimi makapedza mhosva dzangu pamuti weKalvari. Oh, mangwanani Jehova, darariro manyiswa nezvikara, zvanga zvanditsimbirira, asi ndamuka ndichifema kuratidza ukuru hwenyu. Nditenderei nditaure nemi, wedzerai kutenda kwangu Jesu. Nditenderei nditaure nemi, ndimi makapedza mhosva dzangu Baba, ndimi
makapedza mhosva dzangu baba we. Oh, once again, tsitsi rudo. Oh, once again, tsitsi rudo. Oh, once again, tsitsi rudo. Oh, mangwana ni Jehova, tanariro manyiswa nezvikara, zvanga zvanditsimbirira, asi ndamuka ndichifema, kuratidza ukuru wenyu, nditendere nditaure nemi. Wedzerai kutenda kwangu Jesu, nditendere nditaure nemi. Ndimi makapedza mhosva dzangu baba, ndimi makapedza mhosva dzangu. Oh, maita manditendera, maita manditendera, SIS MELLY. Maita manditendera, Bishop Logistics. Maita manditendera, maita manditendera, kutandara nemi. Maita manditendera, oh, ini ndoyenda, ini ndoyenda. Bishop Logistics in maita manditendera, SIS MELLY's daddy's maita manditendera. Nemi womese my daddy's maita manditendera. Nemi womese my diaries maita manditendera. Ini ndoyenda, ini ndoyenda waro. Ndoyenda. Happy Easter, happy Easter, happy Easter, happy Easter. Right, maita nyibasa manditendera kunge ndichitandara nemi pano. Madiaries maita nyibasa SIS MELLY, ndoza kuti muri kuona muri kokuseri. Thank you so much mkoma Raymond Mof, maita nyibasa. Chiedza ndinotenda soko maita nyibasa. Ndinotenda vose nevabvisa pavabvisa, chipo chekutenda nekupupira ndatenda angu. Murambe muchiitirwa zvakanaka, pabviswa ipa parambe pachiwedzero, vaine zoro reEaster rakanaka. Musakangane kuzichengetedza. Sasa namboreva zita rangu ndinoitwa Solution, ndo zita remanyemwe. Ndiri mukomana anoimba musambo weAfro Jazz. Ndinoitawo zvakare madedication songs, ndinoitawo zvakare ma birthday songs, dedication songs, zvakangosiyana siyana. Mukandidedza kwamunenge madedza ikoko, no matter what function it is, tinotandadzana. Pangava pamutato, pangava pa birthday, pangava pa corporate function, pangava pa chero panamo, tinouya tonyaradzana, totandadzana. Nandi maita enyu basa. Kwandakuzeza kuenda mazano kuma kitchen party. Ndakambodanwa kunenge kitchen party hama dzangu. Asikada ribasa zvaro rinenge rauya aiwa ndinorambirati ndokubasa ndo basa ragu. Ndinotenda. Thank you so much maita enyu manditendera kutandadzana nemi. Kuno achazoda kuramba wachikanda maold remit, Western Union, machichi, namba ndidzodzo dzirape nesita maita enyu basa. Thank you so much atendangu. Bishop Logistics maita enyu basa. SIS MELLY's diaries, SIS MELLY
nemi madiaries mese muri panapa maungana. Thank you so much. Maita yenyu basa. Musakangane kusubscribe to my YouTube channel yakanzi Solutiongc official. Munongo like awozo, mocomment awozo, moshare awozo zvakakosha. Monditumirawo tuma video tata muchiratidza kuti nguva muri kufarirawo zvatinoita. Aiwa, ndinotenda hangu, ndinotenda. Ndatenda. Ndachikorawo.